Sabhuku ndiri kutaurira kuti tikaona chiitiko futi chakafanana naichocho Sabhuku hokoyo Sabhuku achitukanga tadzinga imimi Sabhuku acho festival because mnenge matadza zvekutonga mhosva matadza zvekuchengeta vana venyu muri kuda mabhinya munenge muri kutenga nemari saka isusu izvozvo first and last hatisi kuda kuzviona izvozvo Nasira rimwe zuva ndofunga munotondera tiri kwa Chief Sanyamaropa kune nhau yemurume akabuda mhepo yake akuvigwa zvichinzi vanhu vakati kudhakwa uye zvakaonekwa akawira mumvura. Mhepo yacho yakazobuda ichiti ndakaurawa ndaitorwa ropa. Nhasi tiri kuNyamaropa zvakare kuNyadoa Nyabanga village. Nhau ndiyo yakangoda kufanana yekudhirenwa zvakare kweropa zvichida nzvimbo ino yatiri panogona kunge paine n'anga inoshandisa ropa revanhu kana kuti pane kwarinotengeswa ropa uyezve musakangano kuti tiri muganhu weZimbabwe neMozambique pamabhodha panoitika zvese zvese. Naizvozvo ndo nhau yatinoda kukuunzirai zuva ranhasi yevanhu vari kunangana tingatoti uroi nekuti kuponda kuroya ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzendru neshamba senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pamusoro iwa na baba, pamusoro iwa na mai, pamusoro iwe dunhu rino nemiwaenzi pamusoro iyi. Inini chokutanga ndinoda kuzvizivisa ndinonzi Maitinashe Kumburi. Ndakamira panapa pamusoro pababa munini akafa tichaona ndi baba munini wangu munini murume vangu. Saka ndida kutaura pamusoro pababa munini wangu tichaona. Bwanini tichaona ai madoro pamashopu. Saka tikati uri musi weManti boni tichaona takaswera tinaye kuzoti kumanheru kufuma chipiri bwanini tichaona tina kumuona. Boni tichaona kuri kufa akafa musi weManti manheru. Tichobva tati chipiri chitatu china chishanu akazoonekwa musi weMugobera. Avaonekwa musi weMugobera boni tichaona takaona aora dzatova honye chete chete zvakarwadza. Hatina kuziva kuti tichaona afa nei kusvikira
azo afone vanhu vakafonera mapurisa sabhuku akafonera mapurisa sabhuku wedu ndiJohn Mutukumira akafonera mapurisa akauya wakasvika wakatora tichaona wakaenda naye hatina kunzwa chokwadi rakazara kuti tichaona afa nei wakati tichaona idoro hatina kuona chinhu tichaona akadzokeswa tikamuchengeta kubva kumapurisa paakanga aenda tikachengeta tichaona vakazobvapo vakazoenda kukoti waenda kukoti hatina kunzwa futi rakazara kuti tichaona afa nei tikagara yedu kusvika pari nhasi ndozvandakaona. Saka kukoti haina kuenda wakaenda ichitongwa chinzi chii vakanzi tichaona iya panombotongwa zvakatsarukana kwanzi idoro haina kutongwa zvatakanyasa kunzwa vakanzi idoro rauraya tichaona asi vakanga vaendeswa kuchipatara vakaitwa postmortem vakanzi hatina kuona chinhu. Ini zita John Mutukumira ndiri sabhuku Nyabanga. Saka ndoda kuti nditaure zvandakazoziva maererano nekufa kwemurume anonzi Tichaona Kombore. Yakanga iri Saturday takatambovakira gore mukoma wangu kumarinda kwedu. Saka tapedza kuvaka handofunga dzadza kutenda kuma1 ndo patakazozwa vana ndakuchitsvagwa ini ndandatoenda kugadheni sabhuku kuno kwaonekwa munhu akafa. Saka ndakamhanya napa kunosvika panapa nenyaya yamakumbo anotondirwadzawo ndakazoti vakomana avo pamberi mhanyai munoone ndikutera masure. Saka vakomana vakamhanya ndokusvika kwakuona zvikanzi zvipi sabhuku nditichaona Kombore chimuka zita rake remadunhidzwa rataimudaidza naro. Ndakafambawo kuti ndizosvikawo ipapo zvishuwa ndakasvika ndikaona Tichaona Kombore. Mutumbo wake wakanga usiri mustate yakanaka yatinotaura munhu anga akutoshata handiti. Saka ndo pandakabva uko takangoti isai gumbezi musamubata ndikauya panapa ndipo panonyanya kubata network ndikafonera mapurisa ndikafonera zita Pinya Maropa chokwadi mapurisa akazouya ndikaenda nemapurisa ikoko kusini vanga vari vejuti veuniform tadzoka vakazoti zvatiri kuona panapa semapurisa anga ari muuniform hatizvikwanisi takuchifonera CID nyanga homicide section ndiye ingauye ichitoita basa rayo. Zvishuwa CID yakazosvikawo ranga rakuda kutonoti endei pichana zuva handiti. Chibva taenda pasini ipapo vakapfeka magloves vakapfeka varipo pana vakabatsirawo mapurisa achingoti bvisai munhu wenyu. Saka paakazofugurwa ndo patakaona apa ruoko rwake apa ndo papari kurova honyaya nekuno kugotsi uko ndo kwakuine honye. Saka isu nekusaona kwatakaita mapurisa achizofamba vakazoti nezipazasi pacho vabvaona madrops eropa 3 handiti ma. Saka mapurisa vakangofungira kuti munhu ana kufa zvakanaka ba handiti mazuva. Saka atiriko mapurisa akazobvunza tinoda kuziva munhu akapedzisira kuona Tichaona. Saka akabuda Cosmas Nyangadza ndofunga ari pano ndakazotsanangura achiti ndakamupedzisa kumuona pasunuka apa zvavanga vari pasunuka vanga vari kupushana nemukomana anzi Kipton Mangenda vachidonesana pasi. Zvakazokonzeresa musi iwoyo kuti Kipton na Lamion Sanyamava ndo vakazotorwa neCID vakaendewa navo musi iwoyo. Right, CID yakati iyo mutumbi uyu hatikwanisi kuti tikupei muwige but tauti uende kupostmortem kuHarare. Saka vakaenda nawo kuHarare kupostmortem. Vasvika kupostmortem vakazongofonazve zvakare kuti aiwa munhu aonekwa but hazvina kukwanisa kuti zvionekwe changaurayisa munhu chii nekuda kuti munhu anga ashata. Ndokutira zvakamuremerawo kuti akwanise kuziva kuti chikonzero chanyatsa kuurayisa munhu chii. Saka vokwaKombore vakazongopiwa munhu kuti chiendai munochengeta ndokubva vazouya kuno ndobva tachengeta munhu wedu zvakanaka. Saka zvakazonoitika ndezvekuti ini ndakazofonerwa
neCID tamboti gare gare handichanyatsiuziva yangu mazuva ndakukanganwa bichana vachitaiwa sabhuku tiri kudawo Kimpton Mangenda umwe ndiani akanga aripo newana nekuti mwana uyu mufu wedu akaonekwa newana uko newana vakaona munhu akafa vanga vari vanopa mutanga apo nepa kwemuzukuru wavo zuva radaiso vachiti mangwana chati utodiwa koti saka ndipo pandakamhanya kutaura ndikataura naiwo mhai wemufi kuti muri kudiwa kukoti mama ndobva tangomhanya kugadzisa ndobva taenda kukoti hai koti kwaMutare nyaya iyi yakatongwa ndiripo iyi achiakwizwa kuti akauraya munhu ndiKimbi asi dare rakati iro kuti titi Kimbi ane mhosva nditi tiri kuishaya kuti timupe mhosva yekuuraya munhu nenyaya yekuti vanhu ava vakasundana ende uye mufi ndiye akatanga dziwo handimazviona achitora doro remunhu mazviona obva apo akadoneswa handiti uchibva apo abva amhanya bva aenda tizozive chakaitika mberi mushure memazuva aya akazoonekwa hatizivi chakaitika chii saka kuti uyu timuendese kujeri zvine zviri unfair nekuti hatina umbowo hwakakwana plus postmortem haisi kutaura zvakanaka kuti munhu akamira sei vaperera akazoita nyaya yacho achinzi iwewe hauna mhosva chifamba hako saka ndakangodzoka tikasvika nhasi ndakungounganidzwa pano tichienda zvemberi tichitaura tichakazoti tichitiunganidze pano ichi chii handiti ndofunga ingozi pamwe tozozvitaura pane imwe stage aiti tiripo ine ndanga ndisipo hangu ndine mwana wamukoma wangu Eric kwakarwara mukoma naenda kuchikoro ari kubatwa nemhepo nhasi akarwara kuda kufa maona saka vakazotsvaga vanobatsira ava vakazokwanisa kubudisawo kuti mukomana wemweya wangu akabata mwana webudo saka mhepo yakazobuda yabuda ikataura akati aiwa musanetseke ini ndini chimbwa inini tichiwana kombore uya zvakaurayiwa naEric anoziva zvaakadini zvaakaana mhosva ukoti uya ukoti ndoumwe wangu mwana ini kuti tiungane kudai handimaona mai mwana wamukoma wangu right takazouyawo ini tikabatsirana tikazotaura nemwana ende wedu isu akabvuma akati shuwa ndakaita sei ndakazviita saka mhepo ikatiudza ikati chindiperekedzai kumba kwangu kuna vabereki vangu tatitoriko Saturday tikaita maprocedure edu tikaenda ikoko ndofunga mudzimu iwoyo uri kubata mwana vakataura pajekerere handizoera vabereki isusu kuti ndizive zvakataura mudzimu manje apo noti takatanzi tiri vasungwa noti takaponda kaizvo takagara kusango asi munhu anga aripo ndingati iyo vanhu vanga varipo isu tisipo zvedu mudzimu vakataura chokwadi nevanhu vakaita mabasa ake kuti afe akabudiswa ese handimurumba mudzimu uchizvitaurira dai zvanga zvabvira kuti semwana wechikoro ari pano aikwanisa kuti azvitaure futi azvidzokere zvakataura kupi ikoko mazviona asiwo isusu edu semhuri takanga takatotaurirwa kuti ndakaurana nhingi nanhingi asi hataikwanisa kuti tinotaura nhingi kuti iwe nhingi ndiwakakanganisa munhu izvi zvedu zvakanzi murambe makazvinyarara kusvika pandinosvika nemufi saka ndo nyaya ita nhasi kuti tiungane pano mufi uyu zvabuda pachena kubudikidza nesuwo takabatsiridzawo kuti munhu afe haana kufa zvakanaka vabereki chokwadi makuchiziva handiti nekuti ngozi yakabuda haasi munhu akataura ingozi kana wanzi nhingi wakandiponda iri mweya wengozi uchitaura handifungi nganongedze munhu baba haunganongedzi munhu nekuti nesuwo isi hazvitifadze ba kuti shuwa tiite ubhinya hwakadaro tichipedzana muno tega iri muvhireji redu richakanaka here shuwa tingadambura umwe munhu upenyu hwake nekuda mari saka hazvitifadzi saka chokwadi chiripo tinokumbira wasati wabvuma wakabatsira mabasa zviri nani kuti wabvume kuti inini ndakanga ndiripo ndofunga matsangudzana nevaenzi vedu kuti mushonga wengozi kuiripa kubvuma zvinhu zvinopfa handima tikaramba tichikakatidza handizvizivi hapana munhu akatanga nekubvuma nyaya kana wedu chayakatanga nekuramba tikabhecherwa nengomboti dziri apo hana kuda munhu be
asi takafamba naye tikafamba naye akazope chokwadi chose bvu nawashamwari wake wakanga walipo ani muri kuzona saka ndingati ndo zvatoita kuti we media wasvike kwatiri mushire kwekuti munoziva mafoni emazuva ano ashataka muri kutovatsura so zviri kutoenda so ndo mufambiro wazvinoita saka wemedia vanosvika vaone vane interest da kuti tinyatsokuzwa kuti munhu yakambofa sei tazwisana akavabereki ngati pari zvino ndiwa ndine mashoma zvizhinji tichangotaura mukufamba kwepurogiramu yedu asi ndimbobvunzawo iye mufi achitaura anotaura kuti akauraya vanhu vangani vanhu vakabudapo i7 handiti 8 saka zvichireva kuti muno mune mabhinya 8 aminawo ndizvozvo ndo zvatitotaura mabhinya 8 arimo inonzi Herbert Shorwa kana kuti Herbert Urombo saka ndotaura zvakataurwa nemhepo tiri kwaKombore mhepo ichibuda yakabuda chinzi inonzi Chimbwarara chibva kwaNyabanga kunoendiko kwairi kunzi yakakanganiswa yakabuda yakabata pamunhu pane mwana waKanyabanga ichitenderera ichidzowa nemukwa wese ichitendera dzimba dzese svika yapinda mumba nawo tapinda mumba kudaro takazonzi mhuri yeKwaKombore yese ngaipinde mumba ndi mhuri yeKwaKombore sho yakapinda wamwe wanga wakazara vanhu sezvatakaita izvi vakanzi watorwa chimbobuda chimboungane nemhuri yeKwaKombore varume nevakadzi nevazukuru saka vanhu vakapinda mumba shuwa mdzimu uyo wakatanga kugara pasi pachikuva ukataura kuti warabereki hama dzangu ndakudaidzai ndauya ndini chimbwa ndakaurayiwa nekwamtukumira kwaNyabanga saka ndakabata ndiri kundaurayiwa zvino zvandakuzai kuraya kwandakaita hana kuraya nemunhu umwe chete eba ndakauraya ndine vanhu vakawanda vanga varipo vakandibata panga pana Eric mtukumira ndeNyabanga kozouya Wirinos Nyamuno kozouya Kempton Mangenda kozouya James Makoni kozouya Tinashe Machena chazikana ndasiya umwe nandibatsirawo kwaguta kuna Kipero guta kuna mapipi ani Makunura saka ndo vanhu vakandikuwadza iwawo vachindiuraya saka ndo zvandiri kudzai hama dzangu saka ndauya pano nhasi Lamion Sanyamawe sorry zvinoitika saka ndo zvakandiita vanhu iwawo kuti zvakanaka zvadaro tagara tiri pamiyaka zvisine pari zvino takudaidza akandikuwadza mutukumira ari pano Eric akazopinzwa manga apinde mutukumira akapinda mba akatsanangura achibvunzwa chatsa kutaura wakasununguka usatye usaite sei saka akatsanangura kuti shuwa nyaya itakaita takambata shuwa mukomana tikamukanganisa asi vanhu wando hatanga tinawo takati mukuru wedu anga kunzi ndikipi guta namapipi vakakuya iye Eric na Christopher Makoni na rinosiya munhu ari kunzi akasvika kuti angada kupfura vazobatsirawo kubata nekutakura kwemene kwakazoendesa kunoita kwakazooneka Kempton Mangenda ari kunzi hapana Kempton Mangenda akabatawo ari kunzi akakanditsikira achibatawo pachest apo Lamion Sanyamawe ari kunzi Lamion hapana zvakandiita apa asi kuti Lamion mose ari kuita akazondisiya ndichitorwa kana ndichipondwa achibva ange paanga rusimuka ari mupotostoro achiti no ndakwenda handidi ngozi ndakwenda handidi ngozi saka ndizvo chero zvaakataura Kempton hana zvakandiita saka Lamion Sanyamawe saka nokudaro ndo mweya wangu achitaura nokudaro vanhu vakazvi zvakanaka iwe wapedza pako kutaura Nyabanga ngadaidzei 11 tiwabvunze kukadaidzwa Makoni akabvunzwa taura Makoni pane zvawakaita ari pamunhu akati kwete kukadaidzwa Nyamuno akanzi Rinos taura zvawakaita Rinos kunzi kwete handizvizivi Kempton anga asipo panguva iyoyo uyu Nyabanga anga apedza umwe ndiani wana Kipero guta namapipi wakanga wasvikawo kuti wanga uri kuya koteerera kuti wanzi kuti kuda kutaurwa kuti chii wachingosvika wakabva wanzi nemudzimu ya ngawasapinde muno ngawadzokere ndibva ndaenda kunaudza vakambodzigarai pasi kuzozwanzi aiwa ndati vanhu ivo handisida kuvaona pano ngawaende zvakanaka tataura tiri mumba but tichabuda panze ndi mudzimu munhu wese ari panze anzwe zvakaitika chokwadi wakazonzi vanhu panze waya wambabvunzwa mumba miyamo wakatorwa 11 vachibva vabvunzisika futi Makoni wamboramba mboti handizvizivi buda utaure apa akabuda achiti nekwete handizvizivi Nyamuno mumba mandobvunzwa watabvunzwa futi waramba kuti handizvizivi akati shuwa handizvizivi zvakanaka kana musingazvizivi chibvai pano muende siyana nezvi pano chokwadi wakomana wakamboda kupikisa kuramba waripo kusvika patumwa vanhu kuti waudzei waende vazosimuka vachienda rinosaka zokumusira kuita zvekumhanyiswa ambonge aramba aripo vazoburikirwa kuti adzingirirwe kusvika apa azobuda paenda awana mapipi awana Makunura efamily yakabva yangonzi pano payangoenda paenda zvachose saka nokudaro ndozvandakanzwa zvitaurwa nemudzimu ko iyo mudzimu wacho iwoyo uri kuti ndakaurayirwei hakuna zvakataura ndakaurayirwa chakati kwete hana kuchinzwa pecho Lamion ari kunzi akadaidzwa nemudzimu Lamion haana kumbodaidzwa nemudzimu Lamion akabviswa kozouya
vari kunzi vakandiuraya vakanzi vakanzitora ropa vakadhirenwa ropa ndiro rakaenda kuna Kipi. Inini ndizina rangu Parizvino ndinonzi baba wachiposa Machena. Inini ndinoda handina zvakawanda zvekutaura, asi ndiri kuti panyaya iyi iri kutondirwadzawo mumwoyo mangu. Ndiri kuti babawo rinosinyamhunawo waratidza kurwadziva kuti wari kunongedzwa kuti urimo iye asimo. Ndafara kuti pachirongwa pana sekuru Gona Muroi auya pana. Saka akangotibatsirawo ndikokuti aone basa. Zimbabwe yese yakatarisa, Nyabanga yese yakatarisa. Sekuru Gona Muroi anofuma kutofamawo nendege. Chongwa chedu chogadisa mutunhu handiti. Tinasamangenda wari pano. Wari kugunun'una nenyaya yemwana wavo kuti ari kunyepera. Kuda kuti wawewo pamhepo apa watipe umbo wako. Ya tanzwa kuti muri kugunun'una nekunongedzerwa kwekuita mwana wenyu. Ndapi mashoko amuno aminawo? Inini handisiri kugunun'una asi kuti zviri kutitaurisirwa zviri kutaura mwana nezviri kubuda zviri kuenda kusiyana. Saka hani kuti ndandi kumubvunzisisa chokwadi chayo asi asana nyasobata chokwadi chacho chekuti ari papi. Asana nyasobata chokwadi. Iye ari kupi? Haana kuuya bandi zoti haana kuzvunzwa ekuungana. Pane kuamukira kwenu. Anozwa kuti pachaitika zvakadai. Sekufunga kwenyu imimi maudzira akakuitai nemataurwa ari kuitwa nemhepo mukuti chokwadi ndechipi? Inini handichanyatsozwa chokwadi ndechipi. Chandinyazoziva ndechikuti nditi mwana wangu ari kutaura chokwadi asi chandinokomenda nekukomenda mhepo ndoti munhu aunganongedzerwa ba pasina chawakaita. Nditi kuramba ba asi inini ndichamboona nezvemwana wangu ndichambofamba fambawo naye ndoona kuti ndingaite sei pamwe tichaona zembe racho kuti tichabuda zvakadii. Ndagona Muroi aigona kundiuya achibva atofemberawo panapa tobvatangoona kuti ndizvo here kana kwete ndiripo ine baba wacho kuti munhu ane mhosva yacho hapana baba. Ndiri mai Musimwa handiti inini ndasumukira ndiri kunyanya kurwadziwa nechiitiko chakaitika munomu. Taingonzwa kuti uko tisati tazviona munomu, asi zvakaitika shuwa munomu tikazviona tikarwadziwa shuwa nachimbwa zveshuwa. Ndofunga tikada kuzviongorora tese takagara pa hapana munhu asina ukama nachimbwa. Munhu wese ano ukama nachimbwa, vanhu wese vakarwadziwa zveshuwa handiti. But ndinoda kutaura pamusoro pasabhuku wedu muno. Pamusoro wasabhuku wedu muno ndo zviri kunyanya kundirwadza. Sabhuku ndiri kuda kuti munhu ari kushingisisa kuti inini handina kubata chimbwa zveshuwa. Isusu takanga tirimo munyaya dzacho dzachimbwa handiti. Handina chandiri kutadzaba. Mwana haanganyeperiba, mwana haangapengiba kungotanga from nowhere kungotanga kungodhomoka hake kuti ndakabatwa naningi. Akashaya vanhu here kuti ningi naningi. Kwa iwewe zvibvunza kuti sei ndazodomwa zita rangu kuti ndiwe ndiripo ipapo. Asi nhasi unori kuita vanhu mabenzi uchiziva kuti shuwa wakauraya chimbwa apa kuenda naye kwomurasa uko. Tichinhonga chimbwa aora zvichirwadza vanhu taingoshingirira tiripo. Asi nhasi uno uripo zveshuwa kuti ndinoshingirira kuti ndinonunudza mwana wangu rini. Wana maiyo ndimi muri kubara, wana baba ndimi muripo futi kushingirira kununudza vana wenyu. Sabhuku ndiri kutaurira kuti tikaona chiitiko futi chakafanana naichocho sabhuku hokoyo. Sabhuku achitotanga tadzinga imimi sabhuku wacho festival. Tikutanga tadzinga sabhuku wacho because munenge matadza zvekutonga mhosva, matadza zvekuchengeta vana venyu, muri kuda mabhinya, munenge muri kutengwa nemari. Saka isusu izvozvo first and last hatisi kuda kuzviona izvozvo. Ndiri kukutaurirai sabhuku kuti tikakuona muchichengetedza munhu ari kuramba munomu hokoyo sabhuku. Wana mai Musimwa. Unofunga ndiri pano nokufa kwachimbwa ndakarwadziwa zvisingaiti handiti. Asi chiri kundinetsa vabereki rekai ndikuudze kutanga kubva pane mwana wangu. Chokwadi achitangi kubvumira. Muri kuzwa here? Machena. Zvandiri kutaura kunyepa. Ndinofunga mamuri kumbaka here. Mwana wako handi akanongedzwa. Zuro haana kubvuma here. Dai imi makasapota mwana kuti mwana wangu handifungi kuti akazviita zvaibuda here. Saka inini ndiri kuti vabereki kutaura kwamai Musimwa magona. Ndobva ndagara ndatotaura pano tichaita musangano wedu. Ukazobvuma hako kumashure uko uchimbotirambira muno muvillage munomu out. Ndakukudzai shoko rimwe chete riri kundibata.
zvandaifungidzira kana hurumende yedu ichinge irikoka munhu anonzi auraya munhu afana kugara munzvimbo zvandati munhu auraya munhu ka ngatorwe aende kuchizarira sadzaswai majere ariko makachengeta munhu nevana vedu avo achashayikwe kwenda saka nimi mukada kuchengetedza munhu uyu ka ndinoshaya kuti dai mwari ariko kana hurumende ichitonga ka munhu ngasaoneke mueria. Ndakamira pano ini ndinonzi Taurai Duri. Ndiri second subgroup ndinotedzera subgroup yaBanga. Ndine mamwe mabasa avanotonditumawo muno muvillage. Semunhu maona ati makumbo angu nekufamba hawachagoni, asi wakakwanisa kunditumawo kuenda kwaKombore kunonzwa nyaya iyi. Chekutanga ndoda kuti tega wagarisani wemanyaBanga ngapasawe nemubereki anofara nekuparara kweumwe mwana weumwe munhu. Wana zvatinenge tiri mumabhawa umu tinenge tisina ana baba nana mai. Mabhawa anovharwa kuma 11-12 baba ari kumba na mai, asi nhasi uno baba akumira huchapupu wemwana waanga asina, mai akumira huchapupu wemwana waanga asina. Mukoma kana muning'ina ari kusapota munhu akauraya. Ndosaka tasvika papoint yekuti sabhuku muchascreena vanhu wenyu wachasara muno newachaenda, asi mutemo wangu wangori wekuti bhinya rese out. Chimwe chandoda kutaura vabereki, kunzwirana tsitsi chinhu chikuru, nekunzwa kusiriswa kuti munhu wandiri kuuraya ndiduri, uchitotsikirira makumbo nemaoko nemusoro nekubata muromo muchidhonza ropa rangu musingarwadziwi. Moyo wakadiwo. Saka tinogarisana sei? Mubvunzo kwamuri sabhuku mwangu. Ndingape muenzaniso. Inini vanhu vanotoseka kuti agumira paakagumira. Nenyaya yekuti ndo pandakangotarwa kuti upfumi hwangu hupararire ipapo. Nekuti dai ndakada kuuraya munhu, dzimwe nguva dai ndine kana mota 15, ndine mashopu akawandisa, asi ndakashanda nezviripo nguva yacho. Handina kuda kuuraya munhu. Maiungana muchifara panapa muchidii. Chimbwa yanga iri shamwari yangu. Chimbwa aiti every morning aiuya ndicharana umo, ndaimupaka renja. Tiwa waitako, Frango mira tibva tatumira mari kubulawa kune muning'ina wacho. Mari youya, chikanzi Duri, imari, ndikati imari yakati, chikanzi unosonipa mbichana, nhasi ngatimbomwe takadai, nhasi ngati ndozo ndaita nachimbwa. Ubenzi hwachimbwa handina kumboona pandaishanda apa. Amene kuti wakazoshanda apa wakaonera papi. Dai anga ari benzi wasina kumuuraya. Nekuti benzi hariurayiwa harishandi. Saka chimbwa zvaireva kuti anga ari munhu. Nanhasi pasvipa apa, hapachina mufaro baba. Hapachina. Saka ini kurudziro yangu ndeyekuti wabereki chakashata, chakanaka. Ende chakanaka chinotendwa nekudenga. Lakini Mwari akabva andibvisa pamiedzo yacho. Vanatanga hangu kunamata. Ende vanhu followai, ukaona Duri yanga iri mhondi akunamata, ziva kuti teerawo. Chamboita kuti mhondi inamate chii? Chaita kuti mhombwe inamate chii? Aiwa atitu. Saka wabereki ndiri kuti vanhu ngatidzidze kugarisana, zvekuurayana ngatisiyane nazvo. Hazvina zvazvinopa. Ngozi dzakutushuka kunge ishwa, nezvikwambo zvakutushuka kunge ishwa. Ngatisiyane nekuurayana, ngatishande nesimba, tirege kuurayana. Vanhu vaMwari. Naizvozvo ndiri kuti wese warume tiri pano, inini wacho kutaura kudai, ndinobva ndati ndizvitaure pamedia. Inini ndiri umwe munhu weairondwa. Inini wacho ndaitorondwa, kugara ndakarondwa inini. Ndaiti ndikasvika pamashopu apa ndaishungurudzwa inini naClimpton Mangenda. Aidei kwandiri. Samangenda ndakakufonerai kanokwana katatu. Ndichiti mwana wenyu chaari kuda kwandiri chii? Asi dzimwe nguva ndaitozwa muchitaura kuti dzimwe nguva hameno kuenga mwana wangu kudii. Ndichifona futi uye mutore mwana wenyu nekuti tichazokwadzana. Ndaishaya mufaro naye apo. Asi zvairewei?
ndikaenda kuchechi zvikanzi bvisa dread rako iri ndandine dread bvisa riri kudiwa wari pano vanonamata ndinanozviziva ndaisada kuzvitaura musoro wako uri kudiwa iwewe asi vanhu vaunogara nawo muvhillaji mako wari kukuda musoro wako saka ndakagerwa saka muno tine zvinodiwa asi tiri kuti abhasha dzingave mhanza dzamuruda angave marasta amuruda angave ndebvu dzamuruda siyanai nazvo dzakadzingirirwa muno muvanhu vakadzingirirwa muno vamwe varume vanhu vari kuraiwa kumusoro uko maconnection atakuzwa kuna vanhu vakatotsakatika uko maconnection adarika here kuno adarika arifamba sei arifamba so nyamaropa adzika here adzika munhu orayirwa nyamaropa saka vabereki ndo zvandasumukira kuti nditaure media is therefore kuti gadzirisa ende maita mauya wemedia vamwe vanga vari kuti hanzi wadaidzwa dzimwe nguva nesu kana nasabhuku maziro amaita hatiazivi toda kuti muvhillaji muno mutive nerudo tisawengane patisingafaniri kuengana ine handina kuuraya munhu kana mwana wako kana ani wako akauraya munhu ndezvekwenyu titobatsirane kuti tozviripa sei saka muri kuona tiri kuitawo up and down sabhuku ndinotenda ndamirawo pamberi pebomo renyu ndichitaurawo zvaitondirwadza kana paine mazita andataura akasununguka kuuya kwandiri kuti wataura zvisingaiti nekuti taedza kuti zviite nhoroondo yekuti chawaindinetsera chii waindiida bvatadza kundibata bvawazobata ushu saka ndine kurudziro futi zvakare kuti wana wakaita wechidiki zvimwe zvacho madrugs ngatisiye kune madrugs ari kupa wana zviwindi zvekuti haatozivi kuti ndimai nababa baba haachazivi kuti ndiri kuitei kuuraya munhu wakutange huku kuti opareta kuvhuya ndichitosha nekundura huku umwe ari kuuraya munhu saka zvakureva kuti is a combination yemwoyo wako nemadrugs ngatisiye madrugs vanhu vamwari hapana drug ratinoti riri nani asi kune hako riri nani asi hakuna riri nani semwana akakurira muno bati ndiri sabhuku yekunyakomba nechiitiko chaitika kunoku ichi ndiri kuti sekuchinzwa kwandakaita nekuuyawo futi kusvika munzvimbo muno regai ndine bandiko randiroda kuti nditaure nemi mese vabereki muchiteerera vanhu tine dambudziko rimwe chete dambudziko ratinaro nderekuti hatizivi kuti ngozi inouya nepamupandamingani vamwe venyu munofungidzira kuti kuona hakuna basa kuona kwezvinhu zvinenge zviri kuitwa kana kuti kunzwa kuti nhingi ari kurongerwa zvakati hakuna basa kana kuti kuziva kuti ndapfuura ini ndichiona vanhu vari kukikiritsanapo hakuna basa chiregai nditore mukana yekuti ndikuonesei nhau iyoyo vana mai vana baba kune vese vakaona nekunzwa nekuziva nhau yekufa kwachimbwa inototirwadzawo neniwo nekuda kwokuti chimbwa ndakabarwa naye gore rimwe chete ndakakurira kuno ndikazosimuka ndikanogara munzvimbo yekwangu nokuda kwezviriko patiri kuti isisu nhau yekufa kwachimbwa inototirwadza mufungo zvazvino kune vese vakaona kuona hako nemaziso ziva kuti you are involved you are part and parcel akanzwa regai titaure ndichiti pamwe wakanzwa munhu ari yuwi bva watadza kunopa rubatsiro nenguva you are involved kuona hako nemaziso ako munhu ari kukikiritswa apa ari kudonhedzwa ari kudini ukasataura regai kuzomhanyira kwana changamira varume shangari vatopedza nyaya rega ndikukomende ndakuudza vanhu vese muno mwemuvhileji muno muregedza chandine hasha munza kuno vabereki ka munoziva kashopu inonzi yajames magoni pari zvino izvi mishopu yajames magoni kana uchipinda kuenda kurova ropa remunhu kana iveva mashopu akawanda usachapinde imomo shopu yaisi yako izvezvo yakusara maoko medu iwewo kana kupinda imomo chauda kutsvaga chimwe kuti mashopu eshopu imomo saka ndiri kukuudza mishopu yajames isapinde nekuti iye ndiye honze resu takanetseka nguva yakareba kusvikira kuti tizobate zvinhu izvi kunetseka ndine nguva yakareba yandafamba ende mari yandasipenda yakawanda ndichida kutsvaga kuti chokwadi ndinochiona kunani chokwadi ndakachibata nezuro vana zvibata izvozvo mushopu yajames makushandiswa nezvinhu zvake
Nini rangu zita ndoita Maidezi Nyabanga. Ndiri maiguru waEric Nyabanga ari kutaurwa nezvake anowaita kuti nyaya dzese dzibude pachena nhasi. Zviri zvinhu zvinondifadza nekuda kwekuti pakatanga kubuda mweya uyu wachimbwa mumusha medu takafamba tichifamba naye Eric aitirambira zvakanyanyisa zvekuti tega vanhu venyama tanga tiri kunongedzana nekufungirana kuti pamwe ndinhingi tisati taziva chokwadi. Indasimukira kuti ndibude pachena kuti vanhu vanga vachibatanidza murume wangu baba waDezi kuti anozviziva mukufa kwachimbwa nekuda kwekuti musi wakabuda mweya uyu ini ndakati ndichipinda mumba makanga mune mwana achinga achirwara mudzimu watouya. Mudzimu wakandinongedza wakati iwe murume wako ari kupi? Vanhu kana vazobuda kunze vanogadzirisa zvikanzi baba waDezi atonzi nachimbwa urimo mukundiuraya asi zvinova zvisiri zvoba. Akanga ari Eric asi tichifamba naye Eric ndofunga mambonzwa sachiwa ataura kuti kubva musi 15 October pakatanga kubuda mweya. Eric akazobvuma nyaya yake yakazara musi weFriday yapera. Saturday vataenda kumusha kwaKombora. Saka vane vana vari kuramba musaswera henyu kuzvishupa. Kana watodomwa nemweya usumbopenga. Ngatiteedze zviri kutaurwa nachimbwa noti isusu mumusha medu chimbwa titori naye zvoti kana tichibva pano izvo tichimuda tikutosvika tichitotaura naye hatimudaidzi anouya ega chitotiudza kuti izvo zviita kudai vari kumwa mushonga wachimbwa akatotaura kuti imwe hako unonge uripo hausi kuzofa sunga tambo yako nichaitsunura hausi kuzofa kusvika wapedza nyaya dzako. Ini ndinoitwa Lindsay yekuchingamira kana kuti mai Nyakuchena. Inini pane chituko chakaitikawo muno village tabva kuona iyi yachimbwa afa. Ini murume wangu anobva kumba kuma 8 achienda kokwira bhazi ra11 kwaMasoso. Akabva kumba kuma 8 aenda afamba pambera dzemanheru. Pane road inobva nekumba kwedu chinopinda main road. Saka pane varume vatatu vanga vachidzika kunoku iye achida unokwidza kudai. Zvadaro murume wangu akabva agutsurwa. Paakagutsurwa kudai varume vakabva vazvinzwa kuti pane munhu agutsurwa bvaatendeuka bvaatasa kwaari bvaatanga kumutuka iye bvaaramba akanyarara. Pazopera chinguva akabvunza kuti muri kudei? Ndopaakatanga varume vakudzingirira murume wangu vachigomudzingirira kunobuda kudhuze nekwakaperera misha uku vachimudzingirira. Takazouyawo kwaSabhuku tikagadziriswa hedu nyaya yedu vanhu vakayanana asi vanhu futi vemuno village Manyabanga ndatenda hangu. Varipo here vanhu ivavo pane? Handizivi hangu kuti varipo here. Ndino wacho vana vacho ndandiripo inini ndandiri kubva kwaSupport mune program. Saka zvaitika ndezvodai isu tobva kwaSupport kuprogram tatofamba tichimwa mama ndomazi vangarwa tete wangu pamakona akazofa musi wacho anga mashura isisa anobva kuti tobvunza kuti ndiani wangu takadhakwa tubvo. Saka zvakaitika ndezvodai isu umwe wedu haana kuzoti gona kupindura ba. Saka isasa problem naye ba asi patakatopindura takadii isakadhakwa umwe wedu asina kudhakwa ba. Saka tasiurwisana yakadii ba isusu tatakatodhakwa hedu. Saka pashopa itasvika kumba anopedza nguva vachizoteta unga shaika asi aina asina kubhinya ndandiko ba atenda hangu musazoti ndibhinya vasore. Asi ndimbokubvunzai muchiri ipapo pataurwa mashoko ekuti makamumhanyisa pamakamumhanyisa kudai makamubata chichaitika. Tasuda kukana naye pamwe takana chitokona dukanzi kubata kana kudii baakana takadhakwa isu kototi mamudaro hapana hamuna kumurwa asi mamumhanyisa mamubata okondenya nerwendo rwake urumwa nenyoka murodhi amuuraya ndiani? Hatainzidiso asi asina zvasimbozioba ndipata ndikoma kuti ndeya kuti tuma kuti mabhinyasa asizvoba. Mandimisa pamberi peruzhinji kuti ndipopo comment iye mukomana abva parapa izvozvizvi idzinza rekwaSabhuku wakauraya vanhu ava madzinza ekwaSabhuku zvakare iye paakanga aripo akanga nemunin'ina wacho wekwaSabhuku zvakare. Saka ndoda kuti imimi muzive wemedia kuti dzinza reuSabhuku ndiro dzinza reubhinya pano. Saka akasvika pa zvakadaro tichazosvika pakuti dzinza irori ngaribviswe pachigaro tiise rimwe dzinza. Soroi vana baba Noisy Show. Inini zita rangu ndinonzi Thoki Nyapundo. Mazvizwa? Ndamira kudai ndandiruda kupedzisira kutaura. Mazwa? Inini handisi n'anga, handisi chii.
asi ndiri mwana akangozvarwa namai wake nababa wake. Manzwa, ndiri kumba kwangu uko kuB, ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndiri kumba kwangu kuB, ndakarara ndakaona ini Eric achiuya muhope dzangu akabata musoro achichema kuti dai ndakaziwa hangu ndisina kudii kuzviita. Madinzwa ere wabereki? Achichema kuti dai ndakaziva hangu ndisina kudini ndisina kutombozviita. Ndakapepuka kuti ichi chimbori chichi munhu ada kuedza kudiwa. Chokwadi kwakaedza kunze. Ndakabata foni yangu kuda kuti ndifoni. Ndakanga ndichida kufonera Machena. Zimbiti, are you here? Ndada kukufonera iwe. Wazvinzwa? Undibata kuti ndikudzenya iye kuti Eric auya kumba kwangu muhope achitaura kuti dai ndakaziva hangu ndisina kudii ndisina kuzviita. But kwakangouya umwe mweya kuti vandazvisiya. Saka ndaida kuramba ndakanyarara ndakagara hangu apo. But mweya wangu uri kuramba. Chokwadi chakanaka Manzwa. Chokwadi chakanaka. Ngozi yakaipa. Ngozi haina kunaka. Mazvizwa? Ngozi. Kwanzi ngozi kuigona kuiripa. Usamborambe hako babvuma pachiri padhuze. Chakanaka chiri kurasikirwa nemwana. Kana kuti iwe mubereki kurasika. Ndizvo ere kuti vakomana tinogara nemagandanga muno? Wana kutadza kufamba kwaita mbiri kuti kwamutetwa wana vari kudzingirirwa nyambisa ndimi. Ndizvo ere? Ndakakura inini 53 now inini mazviswa 53 years mamusina chitsvuku muno. Saka chitsvuku chakubva kupi muno? Izvezvi ndakuda kutoenda kofa asi takakura no chitsvuku. Ndaingonzwa kuti magandanga nyamaropa kuRegina asi muno why zvirubva kupi? Zvirubvepi? Kuti munditaura kuti zvirubva kupi? Kudzutisa umwe munhu pachena. Mai otsvaga mwana wake makamuradzika kwenda kokanda kuseruko. Ndizvo ere? Ndizvo ere? Kudzutisa mwana umwe munhu padikidiki pachena. Ndikuda kuti ndikuudzei inini chimbwa ndakasangana naye uko akanditaura kuti mbuya nebasa ranyira mbuya utano rambai mwinaro. Manzwa, akandisira chipo ini chimbwa naipa ndaimwa naye mhamba angasina kana hondo neumwe munhu asi but mwe makatora chimbwe mukamuti da. Ndizvo ere? Ndizvo ere wabereki? Kuti unobereka mwana wako 9 manzi mobva wanaona umwe munhu wake vamudzutisa wai? Danda ndiri ni chimbwa inini so handina nguva kuswera ndikutaura kana kunyengerera umwe munhu. Handina mutambo iyoyo 1 by 1 unofamba. Manzwa? Kudini? Kudini? Zviruti gumbura. Nokuti inini chimbwa ndakamona kandipa madomasi tikamwatese mhamba tikaita sei asvika kuBhiu angasina kana hondo neumwe munhu ba. Iwe wabva wapfeka ako kamudhabha kako soka kuti aiwa inini ndini chaiye kudhurena umwe munhu ropa. Mangwana zvakare tinenge chikupai chimwe chirongwa muchinzwa vanobatsira vachitaura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.